Right, 7 August 2024. Kuri ku church, kunonzi itai kuti amen satana boikani, but panapa ndinoti dzvanya like button kuti ZANU-PF boikani. So ndadzoka ndine nyaya panapa yandiri kusangana nayo, yandiri kuona, yangomuka yakataurwa neuyo muchinda anoitwa Teddy Hope. Ari kutaura kuti marara sei anachihera vana amai vangu namatirai mwana wenyu, nekuti chikamu chatanga kuvhura chinoda kuti munhu amire akasimba, zvesarudzo zvakaramba tave kufanira kuedza zvimwe zvinoita kuti nyika yedu isunungurwe. Namatirai vese vachazvipira, vamwe havadzoke asi vachayeukwa kuti vakasiya mhuri dzavo kuti vasunungure nyika. Mashoko makukutu anovhundutsa. Ndabva ndaziva kuti hakuna zvimwe zviripo hanzi zvesarudzo zvakaramba. Vanhu vari kugadzirira kuita mademonstrations, vakomana maiwi. Panapa ndiri kuona this guy is an award winning journalist. Kana tokutaura kuti award winning hatitotaura maawards emuZimbabwe asina nebasa resaya rinonzi award, tiri kutaura zveinternational. Ndo one munhu chete akakwanisa kuripuhwa iye paZimbabwe. That's why ari kuita yese yaari kuita. So panapa angomuka achitaura kuti zvezvechii ndati kutadza kuwirirana, takutoda zvese zvese zveganyabvu, kutoreva kuti ato ready, ane zvaari kuronga iye. So ato ready kunochallenja this current regime, because this regime anotaura kuti ainzwisise nyaya dzekuudzana nemuromo. Ndo zvaari kutiudza panapa. So ndiri kuzoona vanhu vari kubuda vachisimbisana naye kutaura kuti zvaari kuita kuti achiteka morari, vamwe vari kudiscouragea, vamwe vari kuwirirana nazvo, vari kuti this is now Zimbabwean thing, not politics. The leadership has gone rogue, uncontrollable and extremely ruthless. This is always a right sign that the breaking point is near. You can't solve issues by abducting and putting activists in jail. Too many boundaries have been crossed. Ndo mashoko ari kutaurwa nemumwe kunzi aiwa zvanyanya izvi, zvekuti munongotaura tosorobva nyaya nekungosunga sunga vanhu izvi. Amen. Wokuti hope munhu angangova joini vanhu ivo, I'm not sure, but ndiri kusangana nemwari kuti I want to be part of this. Kuzvipatara kuzere kuitira nyika yedu nerusununguko zvechoro chokwadi. Brothers and sisters, mwari kuti this is the time we were waiting for too long. It's now or never. The power or the majority shall overcome. Asante sana. Mwari kuti people have dying since 1980, thousands of people dead, many kidnapped, and we have never buried them. Kusiri kufa ndekupi. Let's do it. Some of us die, let some of us live to testify either way victory. Yeah, ndo zvazviri. You know, chinja ndikufarira panapa ndechekuti vanhu vane kakunzwisisa kuti freedom haingove nyore nyore. Even these guys varipo ivava vari kutotonga the way vari kutonga, vakatopinda neimwe process inotova process yanga isiri easy easy. That's why kunoti pakunyatsotarama uchikudza aiwa isusu tirikuenjoya isusu zvatakashandira. Ndozvavari kutaura ivo zvinoizvi, tirikuenjoya zvatakashandira, mabenefits enyu takaenda kuondoka isusu. Saka ivo vari kutotonga vari muindependent, but vanhu vamwewo vari kuti no, hazvisisiri izvo. Maakutinyanya kutijairira, maakuinjoya mega chinji, unoza zvinezvi chingotaurwa zvezve. Vamwe vari kubuda vachiti vachipa example yevanhu vakaita sana Namatai Kukweza kunzi right, upopaiswa nemwana uya wacharamba ari kumaolympic akaenda kufrance. Pari kunzi right, imimi vana venyu muri kuendesa kumaolympic vatori kufrance izvozvo, vedu ndova muri kuendesa kuzvikurupi. Zvanyanya, enough is enough. Ndo zviri kutaurwa nevanhu vakawanda iko zvino. Saka ndo pari kutanga kuonesana kuti aiwa rugare hanzi haruye, zviri easy easy. Ndo nyaya iri panapa. Pamwe pari kunziwo nemumwe panapa ari kuti you have made a history, Hope, the greatest journalist we ever have as a nation. You have stood up with the people and giving ZANU-PF allies sleepless nights. Continue with struggle. One day our country shall be free from such hostage. All right, yeah. Hanzi hawa vataziza kurara mudhara. Mwari kuti ngarifambe shoko, hapana kusiri kufa for sure. Mwari kuti every patriotic Zim citizens should support a Zimbabwean. For us all,
we must have roadmap that covers those who die and become disadvantaged by the patriotic action. Let there be policies that are good for everyone, including ZANU-PF people. No part goes on this one. I'm going to say, policies up. Yeah, you know, you're just doing when President Mnangagwa achiti mari iriko ma youth vanoda mari maloni kana jiji but munofana kuuya zvinhu zvinofamba nechi nemirongo yazvo ma protocols yekupinda ine ndakangobva ndatoziva zvangu kuti kwanzobananzwa ma protocols apa obvious ukwanisa kusvika wega iwo uchiti right mukuru ndauya ndodo mari yechakati chakati uri wega ukazvimirira pano kuna kunetsa kuti usvike ikoko but kune vanhu vari connected kubva ikoko chinenge chichi line up chibande so kwaunozonopedzisira kusvikira kwacho ndokuonozwa right baba. Pana batoda kuti mutipo card kana musina zvinhu zvinhu zvekuti tinyatsonzwisisa kuti muri kuita sei. Ndozvo zvinhu zviri kudisappointa vakawanda. Like pane imwe nyaya futi iri kuitika yedrought eyo ninwe. Makangoona mese zvine zvichingoitika vanhu vazhinji vanotokudza kuti inini handina kumbobvira ndakambopuwa zvinhu zvifreely. Zviri kutonditsomo kuti ndikwanise kunge ndichizvikwanisa kuzviwana. Because ndiri kuudzwa nyaya dzecard kunzi hausi kusapota musangano. Izvi ndo nyaya imwe inenge iri panapa. So umwe ari kuti we are praying tisu. Vanehanda nyakasikana vedue hande imberi bhora mberi mwari kuti our Moses indeed victory certain we need our freedom back. Zim is the only country that is a declared freedom country but its citizens are not free. Okay, alright, alright, alright. Ya chakachaya vanhu vakatsamwa mara this got me until I'm sitting at my slave station workstation in SA. Dear Zimbos, it's now or never. We must fight until ZANU-PF knows that we mean business. We are 17 million and there are few never ever think that you are better off fight for your children's future. All right, I salute you, Mr. Opo. I'm willing to sacrifice my life. Also, Ahmad Zapera, Majeri, Timba in 78, Blawayo. Kusiri kufanda kuti alright mumwe wazvipira kusacrifice upenyu wake achijoina zvinhu zvekuitika zvanavopo chimwana kuti iye azvipira kutora life yake obva sacrifice. It's like kufira nyika like pezvezvo zvamunenge muchinzwa zvemabhaibheri zvekunzi Jesu akafira nyika mwanakomana wemunhu. But mwanakomana wemunhu anga ane masimba ese akatofira nyika achiziva kuti achaita sei hake achamuka. But uya zvipira kuti ada kungonoifira zvekuti achazomuka zvaa vanozosara ndo vanosara vachidya. I think ndo imwe nyaya hombe inoitika paZimbabwe iko zvinezvi. Kwanzwa vanhu vari kutaura nyaya yekuti tonodemonstrata munhu anozoweka manje kuti but ndine mhuri manje mhuri yangu inosara ichidyei. Ndo imwe nenyaya inozodzosera zvinhu zvakaita semademonstrations zvekumashure kuzi munhu anoti inini ndine family manje ndokuna kupinda nemi mustreet imomo muri kuda kuti tipinde mo but ndikazosunga vanangu vanodyei zvona. Saka vamwe vanhu vasi willing kuti azonosvika kana kuti oreti. For example, panagona kuti vakomana vayavoya zvakaitika 2018 vezve makazviona vakomana vayavoya votodziridza zvavo ibva yangunomhara musoro mako ubva watodzima. Like vanhu vaya vakatodzima vaya kana kutotiungone family yakatosara yatoo pamahwani ndozvazvingori. I think ndo imwe nyaya iripa but uyo ari kuti ayo hapana kusiri kufa ndatoredi. Amen guys, vangano vari redi kusaidi kwenyu bcause zvinhu izvi zvotova vanhu vakazvipira zvechokwadi. Honestly speaking, kuzvipira kunodiwa kunenge kwakatokosha pazvinhu zvimwari. Can you imagine kuti there was a time we were in Zim looking forward to prosperous Zimbabwe for ourselves. This is still a dream. Now we have the fight for our children future. Count me in. Enough is enough. Muodayo atakambogara tichinyingina but taona tomborwira vana vedu ngatiende mberi. This is exactly what we want to hear. An armed struggle is the only station because we are being held hostage by a few people who claim to have liberated when in fact they are thieves and oppressors. Yeah, one thing jandodira maZimbabweans chekuti vazhinji vacho vanonyatso understand kubva nenyika nekuri kubva nenyaya nekwairi kuenda nako iko zvinezvi. Chinhu chinozongonetsa vanhu vaya vado kuti anozosvika kuda kurobatira zvinhu padumbu ongosvika akungono chichi ndiwa mwa kuti unogonzwa kuti vanosarira murodhi vavo
kuzvananga vachingoperekedza but ukanyatsonzwisana unotaura kuti aiwa isusu nyika inei yakatorwiwa kutotorwa kuvachena nditi ndovanzi iko zvino izvi vakomana abvo vatinotora mapositions vavazvipinza pinza mapositions vazvipinza mapositions matongera vaakuita ndoparunzi ndeyechitsodzitsodzi ndeyechimbavhambavha ndonyaya iri panapa yekutaura nevanhu kuti ndo the reason yatikuti aiwa isusuka toda kuti nyika inakire mwana wese kwete kuti mozongonzi venyu chete ndavanonga vachingonakirwa noupenyu I think ndonyaya iri panapa iri kutaurwa nouyo ari kutira kuonesa kuti mwari kuti this sounds more than serious this is just time we've been waiting for so long hai haa chokwadi mungatibatsira mwari kuti haa musandisiyo pakufira nyika ndagara handina chandinacho nevamwe vangu vanonditeera tiri redi yandinakisa guys what do you think about this comment mamembe vanonyatsoinzwisisa hanzi musandisiyewo pakufira nyika ndagara handina chandinacho nevamwe vangu vanonditeera tiri redi atoona kuti kuti iyeka kurarama kwaari kutoita akangofanana munhu akatofa kudhara because iye ari kungoraramawo mulife achiperekedza vanhu nekuda kwesituation inenge iripo pazimbabwe vanhu vavazhinji ava not kuti havana kana zvokuita kana kuti vazhinji vacho they are educated vanotoqualified kuti vange vachitokwanisa kuwana mamwe basa but kubasa woye basa uya basa rionika pindike zvokumhanya saka pamwe ndova kuti ai ini nhangu nevamwe vangu titori redi vanonditeera tinachatinacho bcause vana vazhinji munomu chavanacho chacho hachina unless kana utori chivharo kana wangozvipirawo kungoitawo dhina wakungotsindira vanhu ndo ponga tosiva kuti ai waini zvangu zviri right bcause unonge watongojoinawo team nacho riripo wakungoti hanzi mbudzi njika payakasungirwa ndakutambe ri kurira rikuzvona ndo nyaya imwe inenge iripo mwari kuti amen comrade I wish if the youth of Zimbabwe could see and hear these messages more and more and stand for their ground for the sake of the new Zimbabwe. Exactly. That's why ininiwo futi ndikutouya panapo ndichitoti nyaya nenge iri kinaka ndobva ndauya ndoti aiwa ndingataurwa zvakati guys muri kuionawo sei tovataiisa mudariro ndobva taenda futi comment section ndobva tanonzwa mafungiro evanhu kuti vanhu vacho vari kuzviona sei vanhu vanyatsoziva vafamba vakabhalanza so vachinyatsoti oriht ndingakataura zvakati but vanhu vakapindura zvakati panyaya iyoyo tichingoramba tichienda kumberi thank you for this comment yakanaka comment iyoyo huch mwari kuti ndeti hope ndiri muri maboys rangu zvii zviri kuda kuitika tose tigokwanisa kubatana aiwa ndeti hope vatotaura kuti toda kutopinda murodi ndonyaya iripo hakuna chimwe chingaitika hanzi election rakatadza kutongeka muno muzimbabwe akatadza kubatsira saka hatikwanise kunge tichisiya zvakadaro nekuti hanzi election rane nguva richiitwa hanzi more than 24 years vachitraya kuda kuona kuti vangabvisana nethis regime nevakomana varipo ama vakungochinjana-chinjana ivavavo saka zviri kunzi saka takuita imwe nzira yacho ende imwe nzira iripo yekukwanisa kuzviita izvozvo kupinda motanga kurovana navakomana ivavo kana kuti motanga kuvashaudha kunonzi kuti zvase kuvanyadzisa kuratidzira orit kuvaratidza hasha dzenyu kuti makatsamwa like what you guys are doing in the comment sections muri kuratidza kauti aiwa takaboikana izvo but vazhinji munongoti ai orit boy ndakungogadzira gosti kozi vanhu vazhinji vanongoti aho mirai muone ndotopedzerani navo ndotovaudza ipapa asiwai muona isusu zvedu tizoripo tinobva tapinda macomment section tobva taonesa kuti varit vanhu vari kuzoti zvakata maionawo sei nyaya yacho ndonyaya iripo my brother kana wanga usina unyatsonzwisisa mwari kuti the zimbabweans in south africa botswana uk particularly must support this noble cause by flooding the home embassies on the same day hapana kusiri kufa we want our country back now orit hanzi vari kunze vangozadziwa kumaembassy ikoko ya ndizvozvo but I'm not sure kuti ikwa hope iri kuda kuitira ada kuitira outside kwaari ikoko here because right now munhu kuti haasi paground haasi muzimbabwe because dai angari muzimbabwe nezvaabhiri achitaura izvi tingadai totombonzwa kumba kwake vapfuranepo but apa I think haasi paground mwari kuti that's the only way to liberate and free ourselves from the shackles of the oppression upon us alright right ya njema dzari kutaura nezvake mwari kuti pane zvafungwa izvi jehovha wehwo ndochipindira izvenyu orit amen vamwe vakusamunamato ya ndizvozvo hamunamato wakabvira kudhaura uchirwa muzimbabwe vanhu vemuzimbabwe vanonamata manje hazviti zvekutonzi zimbabwe is a christian country zvia zvia kusikunyeba vanhu vemuzimbabwe vanotonamata zvekutonamatira nyika zvia zviyaka ndo nyika indakatoona one ine vanhu vanokwanisa kunamatira nyika but I think situation iri muzimbabwe ka zvamanje manje munamato tiri kuti yasvika
yakasvika munamato ndesimba makapuwa nepfungwa makasunungurwa ndopari kutaurwa pana naHope kunzi aiwa pari kumboda kuti timboita action bcause munamato takazviona kuti yakasvika ndozvo zviri kutaurwa mwari kuti munyika medu shandai nezvirimo chimurenga chakarwiwa nhasi tiri kungochema hama hopo dzakafa topiwa red card hope yoshungwa nadzo but change yacho panozopinda ani wamungati anoita zviri nani uyo mwane muzimbabwe inowane pfungwa dzakatanga nyika hanzi chero makada kuita zvamuda kuita panozopindawo naani umwari nani zimbabwe inoitika problem i1 munoita dambudziko rekuti munoisa president moobva adhonza mazikore wobo achingotonga lenge zvakaita mugabe zvichikutonga zvisina kana dhiri yanga atorara zvake mudhara yasingachato unofunga nyika inge ichirindo mberi iwewe vanhu vanga kungoita zveupenyu hwavo zvokuti tisi tiri pabasa iroro tisi tiri maofices iwayo thats why uri kuona kuti edp akatopinda akatosvinga achitsvaga tuma witnesses wokuti but wautu tumarodhi tunenge twadhakwa mira ndichingopolisha karodhi aka ndichingotunhikiri nawo bcause marodhi acho mazhinji akagadzirwa zvawana nguva yasmith yekudharaya but akangosvika chingoti utuganingotowedzera tupolisha warodhi tingobudira tionekerewo ganibuindokana hapo ndingodaidaida wazviona kaeffort kake kakaisa kadika ndiri kukazovawo mumwe wanenge ane vision yekuti daisa mabullet train anosiya acherawo njanji otenga bullet train 1 mumwe achazoteerawo but aiwa mabullet train wakatenga mashoma ndisinzi njanji dzabvo mira nditenge 20 saka nyika inei itonaka kana vanhu vachichinjana panyika ichigaro because kwete kuti vanhu voramba vamirira munhu wani aripo kana zvinhu zviya zvakutanga kutaurwa izvizvo kuti hanzi 2030 ngaarambe vachiripo aimi mbomira imi tidiwana ndinofungira akadhakwa kudaro zvinhu zvinochinja but iwo kana uri useless doesn't mean kuti vanhu vese vari useless kana iwo usingafunge doesn't mean kuti vamwe vanhu vese havafunge kana iwo usingazive kuti zvinhu zvinoraniwa sei doesn't mean kuti vamwe vanhu havazive kuti zvinoraniwa sei kana iwo usingazive kuti kana kuona kuti uyu munhu ari kutadza pakati doesn't mean kuti vamwe havasi kuzoona kuti paari kutadza bcause unenge uchingoti urarama ungori chidzungairwa chisiri kuziva kuti zvinhu zviri kushata papi zvinhu zviri kunaka papi mazimbabweans of ndovaurizopinda muchiki anyway ikomendo yemunhu aingataura but ikatidarikire mwari kuti that's the only way to go out now you are talking together you can make zimbabwe a great nation alright kufane namo wakatarisa vachitenga malamogini nemarois roice kufa fighting kwachinji aiwa manyanya mwawo ari kubuda panapa ari kuti vana vedu vachasara vachiti rangarira kana baba vakadiyukina oraiti ende vanhu vatori redi unofa kwamana imi ndireurongwayamana imi mbondiudzaimwere aiwa uyo angotaura kuti tiva kungoita zvenhingiri zvakaramba ngatiite zvenhingiri aiwa chimwe imwe plan b anenge achingoitaura chete kungopinda mustreet waita sekungomacha vachidaizo asi vanhu vatori redi kutofa kwacho ailike ose guys varuma vakava vari kutonganyika vatonganyika zvekutika vanhu vese vakasirwa zvitese vakasirwa mamaindi chako njema dzedzi havutsi vakakolonizwa vakatava chinoti varungu vakakolonize vachipinda ivo vachikoloniza more than zvo zvakaitwa nevarungu zvacho bcause zvimwe zvinhu zvandiri kuona zvitaurwa nevanhu vanabhaka aiwa mwari uri handei nawo hope we will be free alright umwe ari kubuda ari kuti pane info ndiudze kuinbox ndiuzive kuti tobatinato unosangana papi tigwa tachimhanya alright munangagwa and zambi pf have touched the wrong button alright umwe ari kuti ask alright ask for Chamisa I saw God will bless him with a ministry mama name ndo problem ofuti mwe munda yemazimbabwe guys ngatimbonyazo clear panyaya ine yanezo Chamisa kuzova kutanga kuti anga achidaizo Nelson Chamisa is a fighter. I don't try to fight off for freedom. But anima ways ake are no fighter now. Akasiyana neamunenge muchida vanhu mimi. Sinzi kana muchimuchiti murikuda freedom kuti munyaso usununguka. Inouya zvakasiyana siyana. That's why uchiona kuti muZimbabwe muno mwana ndokutozo kuti aiwa hazano PF uchito itotitira ndokuzvona. Vamwe varikubuda chiti aiwa yakadaiso yakadaiso. Saka chinoitika njekudaiso. Nyika haizodi munhu 1 ari vibrant anonge achipikisa pakadaro panenge pakakanganisika but maopposition akati three maopposition ari strong anopindirana chaizvozvo kana kuti vanhu vacho vari in the opposition vacho
kuita vamwe vanonga vachinyatsosumudza musoro chekuti aiwa apa ngatidai apa ngatidai apa ngatidai zvichitoenda kumberi ndokuti zvinhu zvikwanise kufamba nezvo chamisa kufaita but problem vanhu makadanga kutanga kuti maakuda kuti mukuti muda kuunofaita nezanupf makutanga kumbofaitana nezvo chamisa hamuna kwamunosvika mukaenda kakozi makutofaita umwe munhu aroda kutisaya kuti handi tinofaita ava vanhu this way ngatitsvagei away because iye atotaura kuti I'm redefining a new path ndozvaakutaura nezvo chamisa madezi ane atira nai imimi muri bhizi kuti haiwo wakazodai wazodai kudai makufaita iye instead yekuti mufaite regime iripo hamuiroveka muikundika seregime imo mutanga kupedza nguva motanga kurowana mega hazviziri zvoka apapo komana izva nezvo chamisa ngatiregedze kudaro handiti nezvo chamisa anotoriwo leader akatotraya kutosacrifisa zvinhu zvakawanda zvekutoti vanhu vazhinji avana kumbokwanisa kuzviitawo apa handiti ari kuti ini I'm ready alright 100% support umu ari kuti I'm one of those hangu mwari kuti hapana kusiri kufa havanhu vari ready kunofa umana mwari kuti I'm sure everyone who is within and without Zim borders wants this movement and we are ready to fight haisi nyore kusvika 30 years usina kubatawo payslip asi mhiri kwaLimpopo 18 years akutoshanda ichokwadi ichocho muzimbabwe vanhu vazhinji avatoziva kuti payslip yacho ikatoita sei vangova madhila kamaasela ende vamwe vanotofunga kuti zvekudhila izvozvo ndomado chaizvo chaizvo ndo zvinotoita kutodarika zvimwe zvese zvinoita haikwa ndikatodhila hatisi tese vanhu vanobudirira nekuita madhiri nai hatisi tese vanhu vanobudirira nekunze kuvhura bhizinesi kana kuti hatisi tese vanhu vanoti vakaita musika zvinovafambira handiti vamwe vanhuwo vanotoda kutoti vatoenda kubasa vanoshanda cause they are educated vakaenda kuchikoro vakadzidza mabasa avanonga vaida kuita kana vachinge vakura saka vanofanira kunyatsoenda kubasa nemufaro basa iroro rigotovachengeta kusvika vatozotenga wana dzimbawo futi nenyaya yebasa chaiyo chaiyo but kwete kuti nyika yobva yangonzi kwakadhakwa hakuna chakata izvozvo hazvisiri izvo chokwadi muzimbabwe mapayslip anotombodiwa kuti anyatsobatwa kumana kwete kuti anobatwa nema-1-1 utozoa1-1 kuti aindoita zvinhingirikini kana hanzi nomumwo vana hopo konjere makaisepi muchimbuzi here sika sika nezvinhu zvina basa unodirei kukoka vamwe ende enda zvewega kubva riini muchingohukura pasocial media just do it why wasting your time do it simple umwe anorwara uyo akadhandiye munhu akadhakwa manje panese this comment akadha vanhu vakadai so vane pfungwa dzakadhanganyika kudhanganyika dhanganyika endakawega kuita sei kwacho ari kutambura egere unombozvisa here kuti munhu ari kuchova mukutaura mudi hopi uyo ari kutorarama life itori better more than vanhu vese but iye ari kunyatsonzwisisa kuti no man iye andogara achizvitaura ane imba munoziva kuva kune imba yake here hopo kune imba yake chaicho munokuziva kunoona chisipito mota type mota dzanodriva mozinziwa mukaweka zvinhu zvaanazvo maassets anawo ukanyatsoweka pepo unoona kuti ndogumira kuchi anodarikira is a millionaire pazvinhu zvese zvaanazvo nemari kana imwe yaanenge anayo saka iwe unofungidza zvaanodi anongorarama kalife yake arizivi kana achida zvekuti pinda wega as if iye ndiye ada kubhenefita ega asi ari kutonzwawo tsitsi kutorwadziwo kuti wedu yenyika yedu yaingazonaisiwa kumana kuti ndotongosara tega tezega tinge tingori nemari here pindaka iwo wega iwo iye wazodaiso ionei papapaona kuti pindaka wega iye akatogara ataura kuti ine life yangu bo ndakatoshanda but ndakawanawo mukana ndakuda kuti vamwe vawanawo mukana kuti zvese tizvese tizviitire zvotoreva kuti haasi coward haasi greed but ukaona kuti munhu abuda mbe akuda kutoti lets do this makuda kufaita iye unongozvipenga kana usinina zvekuningirira it's better kungosiya ungonyarara kusiya munhu aita zvinhu zvake ubatsira vamwe achabatsirika handiti kwete kuda kungobuda uchingonzi wataura pane wazongotaura ka uchifunga nematumbu ana usikushandisa kufunga wofunga funga nematumbu zvavo mari kuti come be in hope yo I agree with you I'm ready to fight they suffer we continue but this time I'm ready to face the consequences let's start a real revolution we want a revolutionary leader to fight the monster all right izvo kuzotanga imwe ningirikini itai tanga izvo ainango handinyanyise kupindirana nazvo kozi nyaya yekuti maopposition hapa nowanda opposition muzimbabwe ngaitoita 1 inini ndozvandokurudzira opposition ngaite 1 kutonzi wosara uchiti nini ndini dhagi ndine yangu opposition ndopatora bhande tokurova zvisingaiti kuzi unenge uchikanga dzosera nyika kumashure opposition ngaite 1 kana zvese kuzonzi shabangu function chichiita kuti mafunctionalism chichi bhande kuvanhu opposition ngaite 1
muzimbabwe kana muchida kuita zvinhu zvinobatika zvinobudirira zveyasiya zvakamboitwa zvo pakambokuspiti kwakaita mdc kwanzi mdc chakati mdc chakati ndozvakaita kuti anzani tsvangirai adzoke asisiri strong panext round ndonyaya yacho yakaita kuti adzoke asisiri strong kaza vamwe vese vakafunga kuti sinzi vachishandana negirigini vachicelebrate vachifarirwa kudaro vakati haisusu pamwe haabo zvekuti tiri vanhu kuti tinogona kutowana following imi muchitevo na nondotambisa mavhotsi bhotsi iwopo uchazokwanisa kuwana vanhu kana ngatitiona vanhu kana 10,000 bhotsi vanhu vakaita kana sana Job Scala hazoshayiwo 10,000 vanhu vanomuvhotera 10,000 chete 10,000 iyo inenge yatokanganisa kusimba kwemwe pati bhikozi ona uchazopinda iwo vakuita kana mp wobva wadii mangwana ona ipapo vanhu vanenge pakakanganiswa ndopa tinenge tichiti pakatadzwa ipapo panenge pakakanganiswa muri kuti I got independence from Colonel Rule in 1980 zvimwe zvese rava drama sarudzo yakakosha ziva bato rekumhanya naro umwe achabatwa bp yezvo ya madzunga yavatinawo muzimbabwe zvokwadi mwari kukomenda tizinikinaikaitwa 1980 mutarise munhu vamwe vacho musanyeuse kuti munhu aita ndaroka mutarise ndingoti horativhinyi pamasocial media wotarisa chero profile yake womutarisa iye wacho unotoona kuti aye ndianga ndzangameka madecisions iye ndosaka muchimekerwa madecisions ese ndosaachiona even kana ivo vacho nokuti 2030 ngaramba achidonga achienda ngaramba riraripo vari kutarisana bozo vanonga achitarisana so uine zvaanotaura tingati nhingi utoita today aiwa iyeyu kana uyu ndingamusiyana zvavo ngatingoiye ngakoneya zvitori nani kuti iye akoneya ndo type yevanhu vakaita seava kuti vanobuda achitaura kuti enzi takaona nhingirini kudhara takaona rusunungungu kare pfungwa dzakada izvo dzi vanhu vanonge vakaroorera ndopfungwa dzaanoshandisa kumba kwake nemukadzi wake munhu akada izvo iye I don't think so kuti munhu anoishandisa pfungwa idzi kupi pfungwa dzekushandisa pasocial media chetere kana kutoti kuhamba kumafamily functions ukatonzi mbudzi autype yavo havabviswe mbudzi manje type yavo vanotanga kuti unotsvagiswa huni unonzi hai ndinotsvagai huni vanhu vosara vachitaura zvinhu zvine musoro bcause unongochitaura zvinhu zvisina dhiri vozopedzisira kuti vanhu vakandimaka vanondiselect ndonyaya yekutaura zvinhu zvisina ndibasa rese ndo sometimeswo futi kana uchiona kuti ndokukuudza inini zvangu kandagara muchiindastry chenyayanyaya zvangu ndinonyanyisa kuona zvakanyanyisa munhu akatokomenda ndoona kazhinji ndoona kuwekera kana network yake chachaino munhu akomenda chokomendi chacho ndokuza kuti auti mbonyora ziparagraph uchindiudza so ndingoteerera munhu zvaakutaura so ndotokutaurira kuti ha uyuyu kana ane zvinhu anogumira pakati kuadariko why because of zvanenge ataura zvinenge ane musoro wese ndiwo type yevanhu vakadai so rit umwe ari kuti misaopo hamukwanisi here kutitsvagira nzvimbo yekuti titraine some of us we are ready but problem kwekuwana maweapons ndomawa guys you know the fun thing wangwana vatoda hondo it's not about war guys apa nyaya yekutaura yari kutaura nyaya yekuti hande tinongonoita peaceful demonstration zvinobvumidzwa nelaw yemuzimbabwe ndozvinhu zvinenge zvingotaura nanawopuwa it's not like zvese vakutofungwa nevamwe vanhu vanzisi haona nzvimbo yekuti yamunoziva titenda tinotrena saramba zvedu kunofa here vanhu ndaau mashoko akawanda naye skip this one anzi senyika tinofanira kumboita zuva rekunamata mumwe nemumwe kwaari same time in agreement allright vanhu vanonamata muzimbabwe imi manational day of prayer mazhinji ese anoitwa vanhu muzimbabwe vanonamata mana but kutaura chokwadi ka chokwadi chakanaka maya zvisina kutenderana vanhu panguva yavanamata so far tikuona kunge solution yemunamato ikai inenge isiri kushanda handisi kuti zvangu munamato aushande but ndikuti inenge isiri kushanda pakuti ikusunungurei nyika yenyu zvamuri kuda munamato inenge isiri kushanda ava kana kuti pamwe mwari vanoida wedza kukuudzai kuti munamato aishandiswe izvozvo manje namatirai zvimwe ndo zvandofungawo zvangu inini hai zvenyika izvi munamato inenge isiri kudaiwa mwari kuti nguva yakwana zvino ngatichimhanye mwari kuti Commander Hope mwari kuti ndava nemakore ndakamirira nemashoko ndinotenda mweya nevadzimu notete guru edzimbabwe kwakachena nhasi mandisunungura allright mwari kuti
Now wakutaura semurume mdarewo kuti zvekushora opposition. Uyu munhu get batsirane opiwa anombobvira ashora opposition. Opiwewo aishora leadership inenge ichida kuitwa nevanhu veopposition nekushora vanhu vari kuparliament. Kana pachishorwa vanhu vari kuparliament paipaya munofanira kunyatsoteerera chii chinenge chichiitika. MP vese veopposition vakapinda kuparliament vamakavhotera imimi. Vanhu vaya vaya makatovapinza mabasa vatova employed ndosaka muri kuona paive pakanzi iye ngatimbodai soti unotogadzirisana toita sei kana zvichiita kumanamidza ekuparliament kwacho musaende tobva tadididi tomboboikota tichidididi totiya disengaging from parliament vakaramba vachienda kuparliament. They are now employed, fully employed, salary ndopinda kuti ndam parliament kutonzi member of parliament. Makatovapinza ivo mabasa asi imimi havana chavachiri kuitirai, vari kutofaitira salary, titengerei mota dzedu, tipei maaccommodation, tipei chakati chakati, ndozvo vanenge vachiita kuparliament ikoko. Saka hopewo ndopaaidza kuonesa kuti havanhu vavakadhakwa mano ndavakanhu vachidai so wai vasiri kutaura nyaya dzakadai so onaikwa kuti corruption, onaikwa kuti chakati, nyaya dzakubudiswa nemajournalist chete, but parliament ndo nzvimbo yekuti kumajournalist kunoku tinongotora nyaya todzisa apa tongogagagaga nyaya ndiri. MP ndobasa ravo mhanyamhanya kuti tinoti ndingatapatura nyaya yakati nyaya yakati nyaya yakati kozitora nyaya kugaya nyaya gaya nyaya muparliament vachirwisana nevanhu vacho neregime yacho. Because majournalist aumbofamba akarwisana neregime chinyi chete ungotaura nyaya mangwana vakabuda vataura kuti mototi ndingatara zvakati mavinzwa mangwana ndingatara zvakati kuti zvekuti uyu aishora opposition. I think on the people mringe mukakatadzisa kuti unzwisisana wedo ni mukatadzisa kuti unzwisisana asi kuona kufungidzira kuti munhu anenge aningirikina unongova zvezvazvo musoro wako. But anyway, ndizvozvo Mwari kuti we have to liberate ourselves from our liberators whose lives will be lost the same way they were when liberators fought the colonizers. And he said, all right, Mwari kuti handei tose, it's time for real history in Zimbabwe. Shutdown must be until Mnangagwa resign himself. Mnangagwa kuto boy mana titi nyeri po isi kuti Mnangagwa adhika umana denwi nyoto shiko wababu chikamu ya kuni hita onma Zimbabwe nyeri de kututi regime nginese yacho yiru ibeka abos makada kutu bose wafano mcha varra mastitise seka mutu yunga adhika iya atope za teme yake ango very peaceful umwa maita si like zo makangwa tapana mugabi pepe aidzanguwa waitwa kwewe kuti vanhu makamhanya ngabe vamatomhanya bvatonzi abo akubva ubva abva muchitotengesa firiji muchitenga cooler boxes zvenyu zvamakaita pepe iko zvine zvatowese kuningirikina kuti haspana irwadza mamutenga bhobhojani baba vamatobatwa chaikuti mba zvatowese iko zvine zvaamaikani autozombodi. Saka anyway, muZimbabwe ndonyaya iripo yandiri kusangana nayo kutaurwa nemuchinda uyu anoitwa Hopewo Chingono, the award winning journalist. I mean, munoionawo sei guys nyaya iyi yekuti ari kuti ngati zvema elections zvaramba, let's try something. Dzimwe nzira inogona kubudira. Tell me what you think in the comment section. Ndiye ndakamirira timboona kuti muri kufungawo sei.